ndakabara mwana wangu chechina akati Harare nekurohwa nemufi. Mike akapinda akati teta handina kuwapfuma urona. Wanoti ndini ndakatouraya hanzvadzi yangu. Ndanobva rapostpona kuti vauye mufa nhasi. Muchaicho yanga iri nhau yekuti tiende kuseri kwechuru ani uyo akati haana mari. Tikati mozouya muende kuseri kwechuru. Sandizve. Ndauya nasekuru waakaudza iye kuti inini ndindakauraya plus sekuru wanga waripo pakafa munina wangu. Handi akati inini ndakataura kuti iye ndiakauraya munina. Usati kutenda usiri kwechuru kwacho zvingochi tichiende kusiri kwechuru. Iye handozvinoidaro wanga wasipo. Iye handazvinekunohanzadzi buda ndibude. Same mother, same father. So paine makupfuma naiko kwangu kuitika munhu. Saka vazhinji anoti hanzvadzi muroi but ichimubvunza yete anoti handina kudaro, handina kumbovapfuma ende zvese izvo ndobva kuti sekuru wanga waripo wakatotaurirwawo kuti ndiri muroi ndo witness yawauya naye. Sekuru wacho ndewapi? Simdzara watotsa. Titaurei zvakaitika. Sojao kudai sojao chapiri. Kana kuya pamberi pacho. Chokwadi wana vyabza basa kurora kwakaita hana mumwe mukadzi waakazvara naye wana yanzvadzi yangu chete 11 wana wakati hanzvadzi yangu 8 wapenyu wakararama vari wapenyu vachiita vari kumakuru vachizvara vana vavo kusvikira namukwasha wangu afiro zvii zvakanaka right. Panhau iwana takati touya panyara yokufa kwomuning'ina wake uyu aitedzana naye komanawo handizivi kuti kwaive kumwa. Ini ndakazvitora sokunga munhu akamwa ende anga akamwa right. Masoko ekuti uyu anoziva kuti hanzvadzi uyu muning'ina wake akafa sei ndiye anoziva. Uyu purazi ari kutongedza ari kuda kutora kontrolo yemusha wese. Upi? Uyu manje ari kubva kumwana kumwana kuti ari kuda kukontrola zvese kwasha hanzvadzi yangu mai wavo vanemba yavo mubvengero. Saka uyu ari kuti uyu ari kukontrola zvese kumusha nemba yemuno yemutaura manzwi iye achimabvisa akasvika pakumisa mbama wakomana kubva kwataura. Uyu akatora kamuti shangu amurova naye yangiri bata ndikatora shangu ndikati maiki iwewe uri kuita sei pano hautsuriki ndambokutaura kuti ukamwa zvinhu hazvifambi zvakanaka zvase kumudamudura ndikati ndinoda kurova abva yapera yakadaro hatina kuzoningirina pora right. Tauya musi uno iwo musi uno wanzva uyu murume wake akubvisa mombe yeumai kuna kumusha iko ambo wangu aripo right. Handisi kuziva kuti zvakavabata sei iye muzukuru komana tini panapa handina musha mukuita zvenyu mega. Inini chandoona chii ndikaedza kutsanangura kuti chapa apa hapana iyi mombe yeumai kana ini changu hapana. Ukandionawo ndatopuwa kana kuti 20 cents kuti ndiende kotenga kana kuti switi kuda kwake iyi mari yevanasikana vanzvadzi vanotokwanisa kutopawo kana kuti mwana wangu kana kuti vaning'ina wavo vari kokutu kana mwana wangu mwanasikana
ndezvavo isu hatipindi imo iwe unopuwa danga rako kudai yako yakawanda sati zvaro hazvina kumuendera mushekati ndikutokutsanangurira kuitika mangwana kana wada kugadzirisa hazvina kumuendera zvakanaka akasvika pakundituka ini asati ndazviona akasvika pakutuka hanzvadzi yangu asati ndazviona wambobvisa mapfiwo handisi kuziva kuti zvinoitika here muno bvisa mapfiwo yasisi wangu ini ndakaona sokuda kupumwa kutora zvinhu zviri musaibhoti hembe kurongedza mudziyo yanzvadzi kusunga munupeni afa here chiini chako mumba make atadza vamwe nemi wazvina kundiitira zvakanaka ndikuona upunhu hwoureikweyanzvadzi yangu futi on that one right zvakadaro kudakedza kuti tigadzirise kana kuita sei ndakamuti shamwari chii zvikasekuru zvinowanika makabara benzi ndiri mwana wenyu zvichokwadi ndakaregerera ipapo but pakuzonditunga futi rwendo runo kuti uri kuuya uzotonga iwe ndatonga chii utuka hanzvadzi yangu zvinyadzi menini futi wondituka ndafunga kuti mumurondo kuti tikamidzana nouine zvibhakera anondirova saka ndafunga kuti inini manje ndakura ndinomuita kumurova kana netsvimbo pokuti hasimuki ndomurova kana kuti gumbo ndakafunga ini ko rikashoka nokuti handisi kuzorova mbichana ndakurova kuti hasimuki saka ndati ko rikashoka ndakupinda jeri futi ndazvibata ndikati regaiti right uyo akati ini ndakupira kuti zvichene ndakuenda tonogwira tikatadza kugadziriswa zviri nani kuti timwe mutero nokuti mutero handifungi kuti unombobirira munhu mai vake ivo hanzvadzi tichikurukura vakati zviri right nokuti unongogara iwe uchinzwi kuti ngazvichenese ndikati zviri right inini apa zvichindipindiri maningi nokuti aiwa musadaro mushaini gadzirisa ndokuzouya kwavo right uyu ndobva nditi uyai muzvinhu iro waifanira kunge waipo hanzvadzi havasifamba hanzvadzi havasifamba vanokambaira asipo pavana hanzvadzi yenyu mati kwasara wasere 8 yes wasara 7 manje uyu afa kuti manje afo vanotedzera asi 2 pa7 wacho afa mike kwakomana ndiye mukuru aiwa ndiye mudiki manje manje iwe uchituka mai ngozi kaivo pamusoro edare handisi kupikisana nezvo kutaura ndofunga tichipedzisira kupinda dare ratakapedzisira ndakati ndokumbirawo kuti pange paine mumwe weukama watinokwanisa kuenda naye kuseri kwechuru ndikati ndinokwanisa kuuya naBaba musarapawana uye namukoma anova mukomana mukuru wemumba medu mukomana mukuru haana kukwanisa kusvika ari kure ari kugubhi uko ari patraining handiti ndauya naBaba handitika wanova musarapawana muridzi wemusha ndo wanokwanisa kupindura kuti kubva musi wekutanga mwana wavo achifa ainzi muroi ndiani ndo wanokwanisa kupindura kuti pane matare ese ari kuitika mumusha uye kusvika pakuwakwa kweguva remwanasikana akafa uyu baba vanozviziva here iwo sekuru ndiwo amai vedu wakambotaurirawo here baba kuti kana kuti vana vari kunetsana mumba kana kuti wakambosumawo here muridzi wemusha baba wacho wanofanira kunge vachizvipindurira baba varipo ndauyana baba ndewabve iro riri kupinda yewo futi pamberi mhuri nzani zita ndozi chagonyera nitsai chagonyera pamusoro pamusoro vakuru nemakorokota vanovaboya ini shoko rangu nderokutizo
awa uno mwana wangu zvishiwe ndo wanangu ndakasiriwa namukoma musvika kushava kwavakaita zvikanzi tikazogara dare nevana vangu tikati aiwa ndakumire pane zvinhu zvinonetsa zvese ndababa ndiriwano futi ndasara muimba iyo saka nyaya inondinetsa ine ndeyekuti zvova panyaya iyi chekutanga handina kunenge ndaudzwa kunetsana kwakaita vana ava panyaya dzavo handina kunge ndaudzwa nyaya idzodzodzo asi zvakazoitetsa nyaya idzodzokudzodzana kwavakaita makazourumuroye zvakazonyanya zvakadai inini izvo zvandinakese handina kuzviudza dai vakauya ivo ininika pakaitika zvito zvakauya kuti baba tine nyaya yatiri kunetsana mumba muno mitsivana venyu nyaya dzitiri kuitirana zvakazvakazvaka nyaya iyo ndofunga pamwe dei sina kuzvika kuti tinokudari ndaigona kuitonga asi papo wakandijamba kataya zvakanaka iyi yekudzi yeguva yematombo iyi wakataura kuti tinobamba tatenga dombo wamatenga dombo saka chazokutaura kuti kana zvakuita sei zvakuita zvikaita ndakataya zvakanaka asi dombo rakazongouya zvishuwa kachinzi ndakunonzi dombo rafanira kuti chagara pamba sedombo ratema takutoita nanokuita sei takuenda nalo maguva akazita vegani asita kundishedza kunonzi dombo reraiso pakanaka pakutangana ndeuyu ndiaitonzi ndio ulimo wakaita waurayacho ainzi muroyi ndiani uyu ndio nyaya ndaizo ndiayo akaudzira Mike ainzi muroyi achinzwa nonani vachiudzana nesisi wake vachiziva kuti uyu sista ari Mike ndiye muroyi asi titakazofamba nao ndikati vanangu atipambi panyaya iyi munhu mwana yafa tionera nechipango chete takafamba zvisho asi zvetakafamba takangonzisuzi no nyaya iyi hataunge tazokupana tese takabva tasheya mukana kuti tese tizonyase kutofamba kuti tifambe navo futi zvekare titese saka uzosvika kuti tazotonzonzwawo nyaya iyi kunzi aiwa unokwane dare raita vana vanetsamambo ari uraiwa mambo ndiye baba vemhuri yesaka hapana chakadii saka nyaya inonetsa ininika waifanira kunge sekuru vakandiudzawo ndinofana nazvo kuti izvozvishuwa mwanangu akataura sekuru panyaya dambudziko rake handii but inini waifanira kunge nditaura kuti baba inini ndakuda kula dare nyaya kuti zvoba zvakani but kuna sekuru nyaya vanoiziva uyaitiwonera nechipango chedu saidasvika kuno saka ndisiuziva kuti ndizvo here zvinoitwa here kuna mambo hapana chakaipa nekuba mambo ndiye baba wemhuri yacho yese mamakoni mamakoni here saka hapana chanyangadzwa ba ipapo munhu anokwanisa mambo ndiye osahwira wepakati pemhuri dzese kana wauya kuna sahwira vari sahwira vari baba zvakare saka nhau idzodzo dzinowanzadi dzapera handi I'm sorry. Inini ndoda kutaurawo baba pauri kuti handina kuvaudza. Kutanga musi wakafa baba, uyu mukomana hanzvadzi yangu NyaMachira wakabuda nedemo wachida kutema hanzvadzi yangu inini yendinotedzera mumashure. Baba wanga waripo, handiti. Tozoti kechipiri patawakaguwa ipapo, baba wanga waripo, patairwa ipapo. Hapana kana zvakaitika, handiti. Wakangotarisa wakasimuka wakaenda kumba kwavo. Tozoti futi kechitatu ipapa pandanetsana nehanzvadzi yangu kumusha, baba ndakavafonera ndikavataurira, baba honai tinosvika kupi tichiti pese petinosangana namaiki tinonetsana, handiti. Inini ndaita sei ndakwenda kunomhangara kwamambo, ndakavaudza baba, ndakavafonera. Baba vakati horaiti mozotiudza kana zvaita sei kuti munenge manzwi chinyi kwamambo. Nezuro chaiye baba wakauya awa waina iwo NyaMachira awa wakasangana nemwana ndogara nemwana wehanzvadzi yangu wakamupa dhora wakati usataureba kuti wandiona. Mwana akauya kumba nedhora akataura kuti tete ndapuhwa dhora iri asi hanzi imimi musataureba kuti chini kuti mationa kuti tawaona, handiti.
saka pendiri kunzwawo inini handina kusuma baba pacho, handisi kupanzwisisa kuti ndepapi. Kana urongwa hwese hwekuenda kumusha zvese waiuziva. Iwo nyamasvisva awa wakasimuka sei kuenda kumusha kunoti inini murume wanga kubvisa mumweyo mai, wakasimuka sei wasina kuudza baba kuti ndo urongwa huripo? Kana ndiri kunzwa inini ndiri kuita zvemumusoro mangu handisi kuziva. Wakaenda sei nyamasvisva? Mazvona kuti baba kana muine mhuri yananisai mhuri dzese muchiita zvinhu zvakadii zvakaringana. Saka tiri kuti kana zvayo kuna mambo awanenge waona kuti pana ari kurerekera, mambo haana waanorerekera nekuti haana kuzivi, asi anongoziva kuti kune mhuri dzangu idzo dziri kukoko handiti. Saka taakuchiti tiende kuti tindoona kuti zveshuwa pane uroyi here huripo kana kuti pane zviri kukanganisa mhuri handiti. Vakomana ngavaende kuna chiremba muri tisozati tiodzoka hatisati tapedza badaro redu. Simukai henyu nemhuri mwende. Ndinobva ikoko tobva tazopedzisa kana kupera. Chagonyera family pana tsitsi na Brighton yaenda kuseri kwechuo pachiremba dendera itawo wataura endo vanonetsa tichawafainisa ndio nekutira panapa tichawafainisa manje mapurisa panapa. taenda kwachiremba dendera, chiremba watsanangura kuti ndaona baba netsai chagonyera havasi kufamba pamwe chete newana wavo. Izvi zvaita kuti mhepo isimuke mumusha. Mukoma wavo wainzi Brighton wakanga waine urombo hwavanga wainahwo pamusha, wakanga waine mhiko yekusabuda nemoto panze, uye wakanga waine machira awanga wainawo neTsvimbo. Asi wakanga wataurira mwana wamukomana anonzi Brighton zvakare kana kuti Mike kuti kana ndafa machira ndaizofanira kuvaviga nemachira avo, asi hazvina kuzoitika. Machira akasara aripo pamusha. Saka chiremba watsanangura kuti mhepo iyoyo ndoikuita kuti sisina bhudhi tsitsi naBrighton kana kuti Mike waite wapumhane uroyi, asi pakati pavo wese vari wairi hapana anoroya. Saka pamba pavo panoda kubviswa urongwa huripo zvawakambotaurirwa kumwe kwawakamboenda futi wafamba. Chiremba anoda mari inoita iyo 700 kana kuti mombe 2 kuti avoite basa pamusha pavo. Matenderana nazvo here? Tsitsi matenderana nazvo here? Sekuru mazvinzwa eyo wangu mkunda iya kupamba mwanza dzenyu imuripo ndiripo basi iwo zvine zvakaraundi nemhuri yake iye akabara iita songa ine mutumba uroyi kana kuti iri kumutumba uroyi abva zvakudaka handiti ava vanzwa uyu anzwa kuti hapana munhu ane muroyi asi baba wake wanga wakadii wakaromba ende mukandobvunza hanzvadzi yenyu kuti inotokutaura kuti aiwa moto zvataurwa zvemoto kunyepa here izvo handiti timidzi hanzvadzi yenyu aitoziva mhiko idzodzo zvinoitika mudzimba yese vaitodziziva newana vaitoziva kuti baba hapabudi nechii nemoto, asi ezvezvi handiti maakungobuda nemoto. Saka mhiko dzatodii dzatokanganisika, ndo dzaakuunza kupengereka. Machira akataurwa zvakare handiti kuti kana ndaakundofa munondiviga nemachira avo netsvimbo dzangu. Zvakaitika here? Hazvina kudii kuitika handiti. Saka
iroro manje ndo raura kuti ribatsirwe kuti mhuri wana wasara 6 avo kuti wasaparare basa iroro tibatsire kuita kuti riitwe pamba pagarike mushe nekuti even kakupengereka kwaari kuita hakusiri normal ndisati anenge achizvida kuti aite but tinengouya asingadi nenhau yeurombwa hwakange hwasiwa hwaitwa nani nanyakufawo handiti ini ndinozvizwisisa uye tina mwoyo wakaoma nokuti ningatoni makapfuma ava ndivo pache zvauka iyi mofi mirashawa uyu kana iye kumubvunza so anoti iye murume wangu aiti my boy don't trust mwanga hapana zvainditaurira vanozviramba kana jira racho rikutowanetsa kuti odini ininondi kuti okay kumuti womubvisira mapihwa nokuenda kunomunongedzera zvinhu zvake muri dzimba munomu kana dai munoedare mumwe bvisa mafaira aya woisa ake inzwaka iyo ndakutaura panorumba murume mukadzi anenge aripo handiti saka murume haana kurumba ega akarumba nehanzvadzi yako iyo panorumba munhu mukadzi anenge ari chii saka akakuchenesa kahanzvadzi yako iyo nekuti mhiko idzi dzaitotaurwa kuti mainhingi ngatisaite izvi zviri kutibatsira zvakati handiti nekuti zvokunzi musabude nemoto itimidzi anotaura mukadzi wake newana kuti ngatisabude nechii mukadzi kana akangwana anobvunza kuti chii chakonzeresa kuti tisadii otaurirwazve kuti ayo tinoda kuti tiite mari dai ari mamiriyoni akasara handi hanzvadzi yako ndo ingadai iri kudya izvozvo sandiyo ingadai iri kudya here izvo kana wakandorumba wese ndo zvacho kamapurobhema apo akupa mhuri yavo iyo saka unoda kuburitsa hanzvadzi yako papipa handiti akadai auya padare panapa anzwa saka uda kuti iite sei iwo wauda kupumwa uyu handisi kuwapfumba vanai vandoda kuti muvakanzeri kuti avo vaira nai mera chava uyu ngavatambidzawo mera chava uyu ngavasiyana naye ungosiyana seiko iye ari mai wavo vaine ropa ravo ramai wavo ndi mai wako vanomutukirei vari kunditukirei izvo iwewe kane kuti zviro zvakaitwa neiweka iwewe ropa rako handiti ndiyo mai wacho saka ndotupa inite zvaro zvakakakanganiswazve inite zvaro aiwa ndiropa rako hanzvadzi yako ndiyo yakazviita izvozvo vari tu nemuda wanirashawo vari vanhu vairi vanonyatsopanzwisisa ndiri kubabata ndoda kuti iwo vanaiwo vamwanhukirimi nokuti iwo anoti pano ndepepi hapana chamutaura pana kutanga kuti uyu haana proof manakomana uyu handiti hanzvadzi uyu mambo nyaya iripo yekunoti sekuru ari kungotaura havo sematauriro avaitirwa ndo zviri pachena zvavanoita wanavo zviri kuita kuti zvivhunduke pachena zvigobuda sezvamanzo izvozvi zvikagadziswa zvino izvozvi ndoona zvega zvichagadzika zvega zvakaitwa nehanzvadzi yako iwe nemukwasha wako iwe dhuzi waitorohwa nedemo wobva wati d nekuti hanzvadzi yako yakashereketa nemukwasha wako wakashekereshereketa enda hanzvadzi yako aigoni kutaura shuwa mukoma tatakaromba nemurume wangu saka uzvizvo ndine pava kapayapaya ndimai oita kuti nditsapura kuti mundoba rangu hanzvadzi yavo ikutorwara igona kutopona pamwe ndozvinoenda kuti varware kuti akatoita upenyu right saka panodiwa mombe 2 dzachiremba nemombe 1 yamambo kuita yese $1,050 handiti wana muri wakani 6 wasara divide 1,050 by 6 ndoisa 100 yemapurisa 1,150 makamera enyaya mafoni
Ana makabuleta. By 6. 1,150. 1,150 divided by 6. 192. Tongoti mumwe chete angobvisana 190 dollars. Dare roitwa rini baba anditi pawana 16 190 mounganidza dare chirembo yari topai 2 weeks. Imimi kama muri baba sababa kuti amuone kuti ibandiko remkomwai maikwanisa maitobvisa bandiko toti kana mukabvisa 190 our 6 ozoshare balance yacho nemabhiso ka 200 andi sababa then munoona kuti zvino zvaendeka wanawo wobvisa chi balance yacho isa 200 leo achizwa kuti baba zvino aiwa zvikunzwika kuti ose ndiwo baba wozvishuwa akasiyiza ndiwo pari zvimwe zvika kushanda ndakangogara kuti mochinokoordinata 190 kumwana wega wega moadaidza moti mamba ndakupai 2 weeks handiti handiti inini ndinakayanoda kuchida kucheneswa handiti hino hawazofambi here wachizoti hani mambonzwa pabuda shoko rekuti inini ndinoda kutonga handiti hapazofambi here shoko rekuti akatiendesa kwamambo kuti isusu tizonzi 190 munoda kuti muite sei chidipayo muri kubvunza kasi unobvunza waite solution munoda kuti paitwe sei nekuti inini I think baba wangu wacho wachaeka iwe ndo watogona kutoporesa chi handiti nofandoti kana wari vanhu vapenyu vange vandokudza kuti aiwa hanzvadzi yedu matiponesa chi mudambudziko iri ranga richatozotiwira richitozovhiringidza musha wenyu handiti wari vanhu vane upenyu vafanira kutaura bad about you asi ndiwo nemari kudarika wawesawa aiwa nemweya wake kutonga chako kuripo leadership skill nayo ndiri mama ndoda kutaura chokwadi ndine mweya wekunzwira hama dzangu dzidzi izvi ndoda kuzvitaura nhasi mudare wasazoti mangwana mai kari mupfumbi wakati zvakati asi mambo ndoda kutaura chokwadi handina kufara nezvandataurirwa nababa wangu kuti wakandinzwa ini ndichitaura kuti hanzvadzi yangu iyi yakauraya miri handina kufara nayo kana tiri pakuyanganisana mambo kuti tisunungurane handiti mambo ngatitaurirane mazwi echokwadi kuti tipone iyi hanzvadzi yangu iyi kana nyaya yese yakataura pakutanga paya mambo ndofunga mama timusunge ndikati kwete musamusunge iyi hanzvadzi yangu handiti nhasi ndakamubhadharira nhasi ashaya $20 yacho panzi ndini mambo ndabvisa handiti mwana wake ndini ndiri kugara naye handiti asi anotaura kuti inini ndiri kumuroya uyezve mirai mambo nditaure uyezve akutaura kuti inini muroja wangu inini ndiye akamuudza uyu handiti asi kukutaurira chokwadi mambo patakatamba nyaya idzi muroja wangu angasi amene kuti muroja wangu akazvinzwa nani handiti ndinoda regai nditaure mambo mambo regai ndira chihoro muroja wangu mambo anga asipo handiti mambo handiti patakataura nyaya iyi handiti zveshuwa mambo inini mambo ndinoda kutaura chokwadi changu handiti murume wangu inini airara nemunyina wangu handiti handina kuzviziva gore rino mambo ndakazviziva ndine nhumbu yefirstborn yangu yandakabara 1995 manzwa mambo ndakapepuka inini usiku ndikawaona vachibatana handiti muzvinzwa mambo toti ipapapo wanga uri udiki zvakazobuda musuno pandofunga 2 years kana kuti 3 years ago handiti mambo asi inini mambo ndakatyika kuti ndikada kunetsana nemunyina wangu handitika ndinokuwadzisa mai hawafari kuti mufamily mite nyonga handiti inini ndakanyarara nazvo ndikaudza wana sisi wangu ndakawaudza inini wana sisi wangu ndo wanhu wandakaudza inini handiti sisi wangu wekuharare wakati nina
inyaya iyi hazvigoni kuti tiitaure, ngaite sei, ngaingopere. Handiti muzvinzwa mambo, inini mambo ndikateerera. Hino nhasi mambo ndikuwataurwa nababa wangu aripo, inini murume wacho handichamuda. Awana baba wacho murume wacho handichamuda. Izvozvi nhasi tichisvika so murume iye handichamudi pamambo. Mambo ndinomupa zvese, ini ndinobuda ndiri ini zvendiri zvinozvi. Handidi. Saka ndiri kuti mambo, ini zvekuzoti ndizonzwe nini ndakati ndikati. Uyezve mambo, mirai mambo, pari kutangwa ishe pekuti hanzi inini ndakavaka guwa inini handiti ka. Ndakandaita opportunity yekuwana dombo. Gwara baba rakaita ndofunga nenge 4 years 5 years risina kuwakwa. Manzwa. Munhu atakatengera gwara baba kubva azotengerwa matombo 4 nasekuru hanzvadzi yamai. Kubva achinditi mai kanofumbi mandipa customer. Ndinokudiscountai. Handiti. Dai kutaura kuno kugwara mini wangu inini risina kuwakwa. Handiti mukuzvinzwa. Asi handina kuwaka ndega. Mai zvaitaurwa muno munyaya yekuwaka guwa. Nyamashisha wangu waripa. Tichiwaka guwa iro. Handiti muzvona. Wanhu kumusha wakati dombo harigari mumba. Handiti ngariende kwerinofanira kuenda. Tochidini mari hapana. Saka handizivi kuti ndaifanirwa kuita sei. Inini mambo, inini ndageza maoko pane zvinoitika kumusha ikoko. Ene zvimai wari kurwara. Inini mambo ndageza maoko. Ndinozonzi handina kusunga. Nekuti mumwe misungo yachoka handizoigona. Inozondiremera. Ini ndaichita kuti zvinhu zvifambe. Zvafanana pekuisa dombo rababa 4 years 5 years baba usina kuiswa dombo. Ndopusha kuti zviite. Handiti ndopusha kuti tite nyaradze. Onzi uruda kutonga. Ndatonga ndauraya munhu here, ndadini, ndanyangadzei. Ini ndikutoita kuti zvinhu zvifambe. Wachihoro chiita idare riri ripere. Mabva panapa musaende kundoramba nechi. Murume handichadi mama. Kana achauya kunoku munobva mamuziva kuti ndiye murume, asi handina mhosva ndinotongwa naye. Ndinomusiyira zvese. Ini ndinobuda ndiri ini. Kana hembe dzangu ndisvika nhasi ndosvika ndichipisa. Ndobuda ndiri ini. Murume handichadi. Kana iriyo mhepo yachoka. Ngatichipedzei. Musati mwandoramba nemurume. Ngatipedzei dare radiri. Handiti mochinzwa mambo kana warugawa. Chiregerai kundoramba murume nhasi. Ngatipedzei dare iri. Mutozoona mberi zvinoitika mberi. Handiti. Saka baba chitorai mhuri munogara, ndakupa ini 2 weeks. Toda kuti chiremba auye musi weSaturday. Nhasi date ndiani 15 14 right. Toda kuti azouye musi wa5. Saka ndakupai 3 weeks kuti muunganidze mhuri. Musi wa5 chiremba ouya, mouya nemari idzodzo. Friday yacho yemusi wa5 then chiremba osimudza Saturday ouya abatsire mhuri yenyu. Mari musi wa4 ndikuzvinzwa ishe. Asiri kuno kwekugara handina imba iripo, asi imba ine marocha. Saka pekugara handina kuti ndisvikire muzimba mako achafutika zvakunetsa. Zvingaita hangu kuti ndione pakugara pari pamba pedu pachona ipapo pandokwanisa kuona ndichisvikira. Nekuti imba yaichiwa mwana wangu kuti aitambirawo zvikwadi mari yemaroja ichienda kuna mai. Saka ndira kutotizvo tikashandisawo dziri 2 rooms sei tiri vanhu tiri pafemuli kuti azogarawo naudani kana nyaya yazopera, kuti ndione pekuti ndigare chironga nyaya dzachona idzodzo. Ndogara Whitegate kuHarare. Right. Muruda maroja angadzingwi for 2 weeks. Aiwa, hadzingwi for 2 weeks. Kana tikagona pane imwe ndofunga asati haina munhu yatakangoonesa. Kuti vanouya kuti vachiita dariro. Unoti chii? Ndozvanandinotaura kuti aiwa imba iripo. Maroja achari kutondinetsawo zvekuti ndanga ndatoadzinga. Izvozvi kana rendo usati wabhadhara. Imwe yacho haitorina munhu. Saka aiwa imba iripo kana nhasi anogona kungobuda because anobhadhara mari. Azvinetsi. Right. Mouya moita ubaba muripo. Rinodi iwewe usandoramba ndiri kunzwa kuti waramba murume nhasi. Tati murume unozoita dare iroro tambopedza dare iri. Wanzwa?
Ndizoka wacho. Hakuna mweya unofura wamambo. Mambo watotaura wamambo anotonga nevakafa vari kumakuva chaicha. Tapedza dare iri tozoona zviri mberi. Vosibuka saka mari okay right imari yamasenzisa kuita dare 128 tongoti 120 to the round figure. Isusu tochidarizve tinobvisa pa 190 yanova muchida kubvisa tobvisa uchi 120 handiti tirupakisa ngatibvise 120 from 190 ani aiwa dare riri binding iyo vanofunga kuti dare riri binding kana kuyeko tinosvika chitora zvinhu kuti chirikabva mari iyo kuti chirembaa dare riri binding right tabvisa pa 1100 190 panosara 120 70 mari yedu isusu tati 1150 tobvisa 120 yawakasenzesa yawabhadhara kudhara kosara 1030 divide by 5 divided by 5 tamadondo fast alright tochikoti isusu mu 1000 munhu wega wega ngaabvise chi 200 tongoti 200 imimiwo muchazongobvisa chi $30 chete handizvo ndizvo ka ndagona here meti 200 times 5 inoita chi mari ndaukanganisa vamati vanobvisa 70 nomabvisira 120 vanozobvisa 70 vaita 1070 panochota 100 saka icho ngabvise 220 5 awachabvisa 220 imi muzobvisa $70 handiti kubatsirwa dare rekubatsira mhuri yacho yese ngava matungamirira kare kwesuka mabhau saka pa 5 naiye uyu wese anobvisa ma 220 wazvidzwa here mai kuita kuti zvikubatsire dare NeMachira ababa wako adi apiswa nekuti kana dei ukandoapisa nhasi unogochera moto akutoda kuti pachiwanhu nekuti ainofanira kunge akafushirwa nemutumbi wako saka izvozvo zvauchakwanisi kuzvisanganisa mutumbi kana mweya wake NeMachira zvakutoda vana chiremba vanoziva basa racho kuti zvisangane zvidi mhepo dziri pauri dzibve nyonga iyi ibve mui right tapedza next hatinongodwaramba munhu